Evangelist Trymore Muparinga-Nhamo, Esther chapter 6. Esther chapter 6 from verse 1. That night the king could not sleep. So one was commanded to bring the books of records of the chronicles, that they would be read before the king. And it was found written that Mordecai had told of Bigat and Teresh, two of the king eunuchs, the doorkeepers, who sought to lay their hands on King Ahasuerus. Then the king said, what honor or dignity was bestowed on Mordecai for this? And his servants who attended him said, nothing has been done for him. Father, we thank you for such a time to your word. Speak to us, instruct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Shoko parinoti, those who wait upon the Lord shall renew their strength. Now we mirira in a time frame according to the mind of men. Why? You need to wait upon the Lord in patience. And it's an insult. So by nature, time. Why? Because time and seasons people to control things on earth. So ano operator mu time. Salamu paano tukapamsope kumirira. Zilu za ano kola kugamshira akafaira. Nokuti mufundisi wataura zilimo mshoko. But there will come a time yakuti kumirira kwacho kunorema. Ameno kana ndile liu pale wandu kushumira. Pali nguwe kutukanzayo mirira zinoita. Unoko na kumira. But as time moves on, unatozonanda mira but ingua ya pera. So the time is challenge. Mukurarama time is challenge. Muma plans ateke takaronga. So pano pandarenga pane na we murume nonzi Mordecai. Mordecai wakaita chinichakanaka. Why paimane murume wanzi Bigat and Teresh. Wangavari machikunda amambo, the servants of the king. By server mambo. Saka wakaronga to assassinate the king. Mordecai pa akazvinzwa akaenda kunotaurira mambo kuti pane varume vari kuronga kukupfudza mambo. Ndokubva vatsvaka nyaya iyi vakaiverifya vakaona kuti ndezvechokwadi kuti kune varume varikuda kumukira mambo kuti vamuuraye. Ndokubva rekodzi iyo yanyorwa namambo mumarekodzi eumambo hwake kuti negore rakati pamazuva akati kune vaida kundimukira vachida kundiuraya, asi pane murume wakandisevha wakandiudza their plan. Nikararama zvakangonyorwa bedzi, and there was no reward offered to Mordecai pachinhu chakanaka kudaro. Ndinofara uye ndinotenda nese kunozvinzwisisa kuti shoko rinoti chaunodyara ndochaunokohwa. Mordecai wakadyara upenyu kuna mambo nekuda kwekuti dai asina kutaurira mambo vaiurawa. So paakavataurira, he saved the king's life. But iye pachake he remained a man alikugara pa gate ramambo. He was a gatekeeper or a gateman. Aita chinhu chakanaka, there was no promotion to him. Aita chinhu chakanaka, society yase ili kutofanyisa nyaya kuti this guy yakatengesa ningi na ningi aifunza zvake zvichaita musho onai arikuramba achingogadzikwa pa gate. So wakagara pa gate as a gateman for a long time. As Bible note mumwe musi on another day, the king could not sleep. Mambo wakashaiwa hope. Ndokubva vati nhasi handisikuwa na hope varume. Ndipeiwo mabhuku eumambo ndimboerenga ndichida ndichivarairwa ndichiverenga marekodzi eumambo. Nanzi vakabva vavhura bhuku ravo ndokubva vasvikirana nepane nyaya yemurume unonzi Mordecai ane chakanaka chaakaita but asina reward yaakaitirwa. Mambo averenga nyaya iyi within the premises. Kuti naimi murume anonzi Mordecai gore rakati akaitira zvakanaka izvi akaitirwawo chii ona zvikanzi hapana chaakaitirwa. Mambo ndokubva vati handisi kuzosimuka pano pachigaro tisina kuona kuti zvaMordecai zvaitwawo zvakanaka here.
nokuti wakatiitira chinhu chakanaka. Handizivi kuti panga patora time yakadii, nguva yakareba sei kuti mamwe vazofunga kurangarira Modhekai. Zvinotaridza kuti pakatooneka nguva yekuti he remained a gate man while listing great destiny and honor. Pazvichiita sekunge upenyu hwake hwatoparara, nangu akaita zvakanaka but hapana chinodzoka chakanaka kwaari. Reganitaura ndichidaiso, kana une zvakanaka zvawakadyara, shoko parinoti chaunodyara ndochaunokohwa. It simply means kana usati wachikohwa une guarantee yelife, nokuti Mwari ari faithful. Haungasvike mukufa usina kukohwa. Kana rati chaunodyara unokohwa, zvira kuti as long usati wawana gohwo racho, you must still have trust and faith in God. Why? Nokuti Mwari vanokuchengeta kusvika musi wazadzikiswa. It shall come to pass kuti you will enjoy life nekuda kwokuti une zvakanaka zvawakadyara zvawakaita kuna Mwari. So Modhekai remained a gate man. Let me go to David. David wakazodzwa na Samuel, but after being anointed to rule, to become a king, haana kubva ipapo akananga mupalasi. Bhaibheri rinoti wakadzokera futi kumakwai. And the time yakaenda David kunofight against Goliath, he was already anointed to rule. But wakatumika kumba kwao, baba wake wakamutuma nechingwa kuti enda unopa wakoma wako udzeke neripoti yakuti hondo yakamira sei. He was anointed but aitumika. He was anointed but he was still respectful. Asati aenda paposition yaari anointed to do, but chinhu chiri maari ndechekuti anoramba ari mwana ane obedience, anotumika despite the grace dzadururwa pamusoro pake. So time yekumirira inotoda kuti munhu amirire Mwari ari muna Mwari. Kana ndichiti kumirira Mwari uri muna Mwari, ndikureva kuti you wait upon the Lord in the word of God. Nokuti iye Mwari wacho ndiye shoko rake. Kureva kuti unenge wakamira mushoko rake, une kutenda, wakamirira zvaachakuitira. So Modhekai akagara kaperiod katime kekuti akaita zvakanaka kuseva life yamambo, but hana ona yakaitirwa. Until this day, Bible rati mambo hana kurara. Sei mambo asiri kurara. Mwari vane programming ne timing yao. Vanotaura vanoti God's time is the best, and it is true. Why? Nokuti chiri kuitika pano mangwana acho kuseni kune murume akavaka magalos pekuurayira Modhekai. Ari kuuya kuzoda kukumbira signature yamambo kuti auraye Modhekai. Saka Hamani paakamukira mangwanani achida kundopiwa honor, permission yekuti auraye Modhekai, akasvika mambo vaine plan to promote the guy. Haisi coincidence. That's the timing of God. Haisi coincidence kuti day raari kuda kuurawa, no day of promotion. Uchazoona kuti uyu paanomukira mangwanani kuti anotaura namambo kuti ndiri kudawo musoro waModhekai, ndakavaka pekumuurayira. Anosvika mambo vachiti this guy must be promoted. Pane chakanaka chinofanirwa kuitika muupenyu hwake. So kuna akamukira mangwanani achida kundopiwa signature, permission to kill Modhekai. Nyangu akamukira, it was too late. Nokuti the king haanonge arara musi wacho. So munhu anomukira mangwanani piti munhu asina kurara zuva racho nokuti agara akamuka. So the enemy came too late. The king was already planning to promote Modhekai. Uya ari kuuya kuzouraya, nyangu amukira kuseni, it's too late. Which means kana wakaipa akaronga zvinhu zvake, he is always late paplani yaMwari yekukusimudzira. The previous night, the king did not sleep. Mambo hana kurara. Tiri kuvatatisa kurara chii? Vari kungoshaya hope. Ndobva vati ndipeiwo mabhuku ndimboverenga marecords eumambo hwangu. Ndokuona pakanzi Modhekai saved the life of the king. I'll show you something. Let's book one. Mambo vakapiwa book, just a shadow picture Bible. Zvandi ndokubva vavhura. Pavakavhura ndopavakasvikoona pakanyorwa pachinzi Modhekai wakaita zvakanaka kwamuri, akasevha upenyu hwenyu. Bhuku rakakura rine mapeji akawanda.
the whole night. Unepedra urongora kutadza kuverenga nekukura kwebhuku. But chakaitika nekuti mambo pavakavhura bhuku vakabva vasvikirana nepane nyaya ine chekuita naModhekai. Nyangwe bhuku rakakura, but pane nyaya yepromotion yako hapapotseki. Modhekai ari kuda kuurawa mangwanani. Mambo pavangovhura bhuku ndokubva vananga pane nhau yemurume arikuda kuurayiwa. Kureva kuti mambo havana kutora page 1. Nanzi vakatora bhuku asi ndokubva vavhura vakasvika pane chekuita naModhekai. Haisi coincidence kuti vasvikire panhau yeModhekai, nokuti munyika imwe already there is an enemy after Modhekai's head. Let me show you something. Whether you like it or not, you believe it or not, you have got enemies. Unaona kuita nalo kuti vanondivengere nekushaya kwese, kushaya kunovengesa. Unaona kudetsera kuti ndikushoma tandina toto, tushoma tunovengesa. Kushaiwa kunovengesa, kuzowana tushoma kunovengesa, kuwana zvakawanda kunovengesa futi. Hapana stage iri safe. Sauchona vanoroya tucheche, kasina zvakaita, kasina zvakanoziva, kanourawa. Panoroyiwa vakomana, vasikana, majaha, mhandara, kunoroyiwa futi chembere. Hakuna stage iri safe in life. Safety yako iri mukuti rasta muna Mwari angakuchengete. So, pana ari kumukira mangwanani achida musoro waModhekai. Pana ari after wako upenyu, kwete kuti iye ndiye akazvironga, but there is a demon, there is a spirit inopfeka munhu kutanzwa kuti iwewe zvako hazvifanirwe kuita. So pana akamukira mangwanani unzi Hamani akatopedza kuvaka the gallows. I will show you this picture. Modhekai haana kufighta the building of the gallows. Why? Modhekai was a man of influence, was a man of resources. He had money. Do you know how hard it is to fight somebody are financially stable and ane resources? Fight a moon and resources and influence kunonetsa. He controls media. Anoenda kunewspaper akanonyora dzimwe nyaya against your life. Anokurongera tunyaya kumacourts dziri against your dzinokutsikirira. Munhu ane mari ane influence saka uchiona anonetsa kuendesa kujeri. Why? Nokuti mumasystems ese ane influence. So Modhekai was a man of influence. He had money. And a position for ranking in kingdom yamambo yoyi anga ane higher rank. But ari kufighta a man, an ordinary gateman. But this gateman are not Modhekai, as ordinary in the spirit. He is a Jew. He worships the God of Israel. So at least we do not fight an influence, the resources, the connections are getting. But later to from solo power is when you worship him. Mokuru kuna matamari kuno kupa blessing, favor, protection. Kudarika marisha inga kuite. Sawana ni mudiri atakadarika eko viti. We lost a lot of rich guys, people of influence, well connected, but life is a gift from God. Safety and security. So Modhekai was a man of influence. He had the resources. Agawaka the gallows. Agato announce kuti apa. Wapa nichauraira munhu wangu. Munhu ari kutarisa ari kumuona ari gateman, but in the spirit he is a general. So murume wefavor yake ndekuti haende kuna mambo. Iye gateman haabve pagate. Haamboenda kuna mambo kuti mambo ndakakuitirai zvakanaka, pane vanoda kundiuraya. Zvinongonzi mambo vakavhura bhuku kuti chakadefenda Modhekai ibhuku. Bhuku rinogona kukudefenda iwewe is the word of God. Mamwe mabhuku ese anogona kukunyudza akakurasisa. Nokuti une mabhuku awakaita wakanzi wakafoira ukakundikana. But chinonzi kunamata manje hatisi cheshasha, ndechemunhu anotenda. Wese anonamata anonzi mudzidzi. Go and make disciples. Kurati endai munovaita vadzidzi. Kurati hapana anoita graduate, munhu wese anenge achingodzidza. The journey yekunamata you'll be learning.
So the book that can defend you is the word of God. Mamwe mabhuku haakumiririre. Social media haimiri newe. Bhuku ringa defend the life yako is when you trust in his word. Mordecai haana kuenda kuna mambo kuti mambo ndada kuurawa olezva mungaite ndiwanire unyasha favor kuzodii. That last night mambo haana kurara vakati ndipei bhuku rangu. Pavakavhura bhuku ndokubva vaona pakanyorwa zvaMordecai. Sei ndichiti unogona kukunda through the book. Denga zvarinoita kana richidhira nemacases nemaissues ako haritange ratarisa nyaya yako, rinova ratange ratarisa kuita kwako maringe zviri mubhuku rake. Kana usina kuninzwa ngatipatsimbire ndo pane mari dzeyosepa pa. Denga dai ratarisa nhamo yako responda dai yangu yakapera. Chinoita ndisapere chimwe ariko ndichichema kwaari. He sees us through the book, through his word. And we all know that Jesus is the word of God. In the beginning was the word was with God, and the word became flesh and dwelt among us, which means Jesus' other name, he is the word. And the word of God is the Bible. So Mwari wakada kutilani nyaya yako, wachema waumbuka pasio zruena pasio zvakandiomera. Mwari vaikuzoresponda direct to you. Get this teaching. Vano responda through his word to reach out unto you. He sees what you do according to his word. Vakatarisa muno vanofana kuti vakaona wopakanzi blessed is the hand that gives. Vaona kuti nyango uri kuchema nenhamo, you are a giver, which means your name has been found in the book of promotion. Kana usina kunzwa chokoro remushi. I love to teach people why, because ukasadzidza Mwari anoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Unogona kufira muprayer uchichema uchidii uchiti Mwari wacho aone hana tsitsere. Prayer is master key. Prayer is one of the keys. The other key, you must get knowledge and apply knowledge. Kusaziva kuri dangerous. Misodzi haisubstitute ignorance. I love examples inzwe futi. Ukaenda kukoti uchipiwa mhosva uchipomerwa kunzi une mwana wawakarepa. Munobvuma here baba kuti makarepa mwana uyu. Obva watanga kuchema uchizvinovera pasi. Major hati mazviona hama dzangu achema mudhara wenyaya yapera. Zvinonzi baba kana mapedza kuchema toda evidence. Umboho. Without evidence, you are still guilty even in tears. So, action yako, the lifestyle yako, no part of the answer. And I'll give you a script. Matthew chapter 6, verse 6. You know, when you pray, kanama kunyengetera, pindai pakawanda in the closet, movara door. The God who sees what you do will reward you. So the reward is connected to what you do, not your tears or what you are looking for. Sandikini nofana kuita Bible. Ile kile kwa surprise. Nokuti wazhinji wedu tachema. I'm sure I need my batteries. Get pull us up. Listen. I haven't got to get up. Matthew 6 verse 6. The God who sees what you do will reward you. So the reward is connected to what you do, not to tears. Utaanda chema but Mwari hasi kundinzwa hama dzangu ndachema. But ndanya yangu isinganzwike. Ndosaka Mwari vati ndishumire muupenyu hwako. Ava respond kumisodzi nesituation. Ukazoona vauya kumisodzi nesituation, vanotanga vaona. Vanoti kudii kuna Moses. Enda unoburitsa vanhu vangu munhapa. Nokuti ndanzwa kuchema kwavo. Uye ndarangarira sungano yandakaita naAbrahama. Kureva kuti Mwari anzwa kuchema kwavana veIsraeri. It was not enough to take them out. Chichakazova a benchmark yekuti Mwari avaburitse. Zvanzi ndanzwa kuchema kwavo. Uye ndarangarira sungano yandakaita naAbrahama. So there was a covenant all written down. So the tears yakareminder Mwari the covenant. Krati Mwari hana kuti vanhu vachema, I want to take them out. Akati nyangwe vachema, what will move me to take them out? I have remembered the covenant I write down with Abraham.
So tears are not enough. Ichocho chibate chinobohwa chinorwadza, but tears are not enough. Kuchema kuti Mwari ere, Mwari ere. Kana kuti munoti Mwari azive ere, anoziva. Anotoziva kuti auzive. Saka akatonyora kuti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Situation dzedu idzi hadzina kukura kuti Mwari atadze kutibatsira. Kana kuti akaomerwa kana kuti akawandirwa. There is a principle you missing. Ipi principle yekuti vanhu vanofungidzira kuti Mwari anouya waona situation yako obatikana nayo oigadzirisa. Tsitsi dzaMwari dzakavigwa mushoko rake. I love examples zvinyatsotibata. Let's say you are a member yeMars ambulance. Unosubscribe mari. Wafona kuti uyaenda kuara wasvitsanya chigunwe. Uri kuchitungwiza. Wafona kuti kuti tore ambulance nenda kuchipatara achana chigunwe. You are a member unosubscribe unobvisa mari dzako. They will drive ambulance yavo vachitungwiza. Let's say vasvika panonzi paChinhamo pai. Waona mukadzi ane nhumbu. Ari juu kutobatsirwa, ari kutoumburuka, ari kuchema. Unoziva kuti driver akaita zvetsitsi zvekuti member yedu yakwara chigunwe, but nyaya mai very serious. Obva achikora ambulance, otakura mai aoendesa kuchipatara. Anodzingwa basa, iye ane kunzwisisa kwakadaro. Why? Company yaioperate netsitsi inoperate pachimembership kuti unobvisa here. Vakashanda netsitsi vanoita loss. Damsisha iyo inodaro. Lese vari kunoviga munhu. Vachiviga munhu obvamuka. Panext pari kuvigwa munhu asina kana COVID. Havati haina chadzoka naro panext avanoingova pai. Unovigwa uri pabonde iroro. Havashande netsitsi. Rinodzoka kusitoro. Tsitsi dzaMwari dzakavigwa mushoko ravo. So Mordecai zanzi bhuku rakavhurwa. Kwete kuti mambo vakanzwa kuchema kwaMordecai. Nhasi I'm a bit stubborn. Ndoda kutombomira kuchema. Check what you do. Why does not trigger the reward of the blessing? Tears are not enough. Vazhinji vakaudza ukachema so kuna Mwari anoona kuchema kwako. It's not complete. Anoona kuchema kwako maringe zvaunoita mukuchema kwacho. Shoko rangu rinoti those who plant in tears are eating those who plant tears. Tears are not seeds. Jesu akaona mamai vaichema vafirwa nemwana. That's Luke chapter 7. Amai vafirwa nemwana wavo pagedhi re9. Jesu haana kutanga nekumutsa mwana. Akaenda kuna mai vari kuchema ndokubva ati mai nyararai. Amai paakanyarara ndopaakaenda kunomutsa mwana. Ndoda kuti tione chinhu ichi. Kuchema kwakaita kuti Jesu azive kuti ava ndoamai vacho. But akaitei paakaona vachichema, akavapa vhangeri rekumira kuchema. Kumira kuchema isaini yekuti vanotenda zvichaitwa naJesu. Kumira kuchema yaiva picture yefaith. Why? Nokuti zvinochemedza zvichiripo. Kana vafirwa mwana wavo ari mukofino, ukavati nyararai, vanoti indonyararirei situation ndiyo iyi. But inovapa kunyarara mwana ari mukofino asati amuka, vanorespecta ataura nawo, uye vanoziva ability yake. So kuchema kuri two-sided. Pane kuchema kwekungota, pane kutamba ndomamirire zvinhu. Kogoita kuchema kwekuti uri kuchema hako, but there's a plan, there is knowledge, you know what to do. That's why even Jesu wacho paRazaro akachema. But azota haasi ari kuchema nokuti hagoni kumutsa Razaro. Kuchema kwaJesu kwakaitwa pakuchema vapenyu vari kudhauta ability yake. Nokuti mashoko ekuti dai manga muri pano hanzvadzi yedu haifa anoshora kuti mune chinono kana tichikudai in time munotsika-tsika uye nyangwe mauya hapana zvamunogona. Mazwi ekuti dai manga muri pano anoshora. Saka chakapa Jesu kuchema kuti vanhu havazive nekuti mandira kuna past tense. I am the same yesterday, today and forever. Zvamaindida nezuro ndikasauya ndikatouya nhasi yamaida nezuro inoitika futi nhasi. He is the same yesterday, today and forever. Saka hatenderwe kuti dai manga muri pano. Why? Because he is the same.
So chaichema anga asingacheme Lazaro. Aichema vacho vafirwa level yekuziva kwawo. Chinochemedza Mwari kusaziva kwemunhu. Ability nenyasha dziri kuna Mwari. One day that's 2014. Pandaenda kuVIT tichita driving izvi. First pandakatanga ndakapasa the 4th time. 3 times pandaifoira pane chinhu wani chasina kuti ndakashandisa. Une option yekuti ukaona kuti uri kurivhesa haukwanise kupinda, unosumudza ruoko wopiwa option yekuita restart. Ameno kana pana unozwisisa. Option iyo chakaita nditadze kuishandisa kupanika. Kupanika kunoita kuti utadze kuziva mamwe ma-advantages. So, zvekuti web driving school akatanga kuzondiona ndanzi ndakundikana. Akandibvunza kuti wakundikana papi? Ndazviona ndakurivhesa kuti handipinde pandamanikidzira. Zvikanzi ingawani kune option yekuti ukaona kuti haupinde unosumudza ruoko wopiwa option to restart. Wadi kushandisa mukana iwoyo. Akati apero zvakondibatawo. Zvoreva kuti ndandisiri dofo pakudhiraivha, ndiri dofo pakushandisa mikana. Hapana ndinzwa. Zvidzidzi dzaMwari hadzisi pakuti ukachema wouya woita zvinhu, ukaita munamatoko wani wouya woita zvinhu. Let me give you this statement. Mwari havapindure munamato nokuti munhu anamata. Mwari vanopindura munamato wemunhu anonamata kana anamata. Sanda kupa difference. Kunamata kuita zvinotaura Mwari, munamato kutaura kuna Mwari, kuna Mwari. So Mwari havapindure munamato nokuti munhu anamata. Waitwa chero munhu anogona kungonamatawo zvaoma. Saka Mwari vanopindura munamato wemunhu anonamata. Kunamata kuita zvinotaura Mwari. So ukazotaura kuna Mwari zvaunoda kuitirwa, unenge wakatsikwa paplatform yezvaunoita. Modhekai anangoerekana apromotwa asimudzirwa. Zvanzi mambo vakati ndipeiwo mabhuku eumambo hwangu. Pavakavhura mabhuku avakoronike vakatarisa marekodzi eumambo, vakaona Modhekai zvakanaka zvaakaita. Vakati murume uyu akaitirwei? Kuda kuti Modhekai haasi kupromotwa nokuti ane chichemo, ari kupromotwa nyangwe paine challenge, nekuda kwezvakanaka zvaakaita. So respond yaMwari yakarigwa mune zvaunoita kudarika zvaunoitwa. My enemies akakuwandira, vanhu vakakudzvanyirira kana wakachema, Mwari haambouya kusaidi kwako nokuti wakawandirwa nevakakumaka. Anotanga acheka kuti iwe uri kusaidi kwake here. I'm sorry and I'll repeat. Ukawandirwa nevanokuvenga vakakumaka vanokuita hafu, wobva wapfugama kuti Mwari ndirangarirei, vavengi vangu vakawanisa. Mwari hati saka ndakuya kusaidi kwako wawandirwa. Anotanga atarisa kuti nyangwe wawandirwa, iwe wagara uri kusaidi kwake. Saka kana munamato uri dangerous, ndekuti Mwari simukai, vavengi vaparare. Kanga Mwari paanosimuka achida kuparadza vavengi, anotanga atarisa kuti wewe uri kusaidi kwani, ungangodaro uri mumwoyo vengi vacho. Why? Because kunonzi kuvenga iye kusaita zvaanotaura. So respond yaMwari pasituation yako, haisi pamisotsi. Dai Mwari ainspecta misotsi zvokuti akangoda munhu achema ademba kare anogadzirisa. Dai Africa iri nani? As a continent, we cry a lot. Why? Because tinotobereka zvakadzanya. WaAfrica unyanyoda kutidzwa kuita prayer, nhamo inokuisa pakona, unochema wega. Kune ndatodzidzwa kuti kana zvaoma unodai, isu takatoberekwa mune zvakaoma. Tinotoziva. Ndakamboenda kuholiday kumushawo. Pane vafana vandakaona soti vana tudiki. Vana itoto vamene tiri kumagrade 3 or 4. Ana gogo epamusha ipapo vakaenda kutaura unoita something. Watinoswara tichichaira papa kupika kudi. Saka ndaineseka kuti at this age, itsendi rudziya ukapa vafana. Ndikaona kuti nhamo pachayo icollege. Haudi unyanyoudzwa, zvikaoma unogona.
Anusa zvimwe zvinhu zvanoti zvanikoni zvakaoma izvi uri pari nani zvinogoneka nokuti vanozviita type yako but vakaberekwa musystem inenge isiri yako. Ndakaenda kumusha ndikasvika mai vakagara mukisheni ndakangopindawo nevana vapfana vakangogara 3 minutes nokubva vatobuda. Gogo wakati komutizeya zvikuru zvikanzi kuti wakanyanya chobuda musodzi. Ivo gogo vane 3 hours varimo no misodzi. So ndaimboita pfungwa yekuti ndofunga muchemberi akasimba ndikadiscover kuti hakusi kusimba. Mazuva vakatanga kugara kumusha vaitombobudawo misodzi. System yakazova damaged zvokuti kusabuda musodzi hakusi kusimba kukuvara. Akanzoke pane nyaya yekuresponda through the word. Victory yako imboibvisa pakuitsvaka nematears nemisodzi. Victory yako nesuccess yakavigwa mukuita zvinotaura Mwari. Modhekai haana kuti mambo ndipromotenda nokuitira zvakanaka. Mambo havana kurara. Musi wasina kurara vakati ndipei bhuku. Pavakavhura bhuku ndokubva vaona pakanyorwa zvakaitwa naModhekai. Ndokubva vati I want to promote this guy. So promotion haisi kubva pakuchema-chema kwake. Ane zvaakaita zviri written. So life yako neme yangu zvinorevei. Zvinoreva kuti Mwari pavanoresponda kunyaya yako vakauya vakaona zvakakuomera uri kunetswa uri kutambudzwa vanouya vovhura bhuku rinonzi shoko ravo voona kuti zita rako unhu hwako kuita kwako pane here paanoti izvo ndakanyora izvi ndo zvinoitwa neuyu. Kana kuti rako zita rikashayikwa karekta yako ikashayikwa mushoko Mwari vanoita sekunge havaone nhamo yako kana kuinzwa. Imi handi unoziva kuti Adamu akatanga kutsvagwa naMwari iye achiri mugarden, which means he was missing whilst he was still present. Adamu haana kutsvagwa nokuti abuda mugarden, aitotsvagirwa yekuda kuburitswa, which means he was missing although he was still in. Zvinoita kuti Mwari vakutsvage iwe uri muchechi vaitoti ari kupi kodai anamata iwe utori mudhikoni muchechi imo. Why was kunamata haisi position netype yechechi, kunamata kuita zvinotaura Mwari. Saka pamwe pacho ungangodaro uchiita zvinotaurwa pachechi penyu kati zvaMwari zvacho usingaita. Kune vanhu vakavaka chechi yavo panzvimbo inonzi Athens. Pauro asvikapo akatoona pakatonyorwa kunzi kuna Mwari asingazivikanwe muchechi kwete mubhawa. Kwaya ichitoimba mufundisi achitoparidza vanhu vakabuda pachena kuti Mwari wacho asati akumuziva zvedu. Pauro akati ndauya kuzokuudzai pamusoro paMwari wamusiri kuziva. Hama dzangu kuchema kuri right but hakusi complete kubudisa situation yauinayo. Kuchema kuri right hakunoma kuti kune situation dzinorema dzekuti unotombobuda misodzi but haisiriyo key yoyo way out musituation yako. Ukafungidzira kuti Mwari vanomuvhwa nemisodzi imboita karesearch kekuona kuchema kwako nema-answers. Balance the two. Problem yedu ndeyekuti kuAfrica takanyanyotsenwa kurespecta effort than result. Unozwa kuti chini ndikapinda prayer ndorova 4 hours i-effort hande yekuresult hataure chinhu hakuna iripo. But takatotsenwa kunzi effort ine nyaya. Munhu anenge achibhosta akamira kumberi zoti tarova 5 days dry fasting. That's effort. And the equal result. We must learn also to balance the two. Kuna tukana ku effort kusina ku result kusina ma result akakwana. Takuna kunocheka kuti hatisi kupedza time tiri ku effort here. Respond yaMwari pa situation yemunhu. I move whenever tears kana kuti kune ma enemies awanda kukomberedza. Unofanirwa kunge uri kuside kwaMwari kuti Mwari vane kuside kwako. I will give you a scripture for you to understand. Mutumwa akapya kuna Joshua. Joshua akatobvunzana nemutumwa. Uri wakwedu here kana kuti weenemi? Iye ari mutumwa waMwari. Mutumwa waMwari haana kuti ndiri kwenyu kana kuti kuenemi. Ati no, ndiri mutumwa wehondo dzaJehovha. Kuda kuti iwe ndiwe unofanirwa kusarudza side rekuenda iwe Joshua. Mwari haasi kusaidi kwako, iwe ndiwe unofanirwa kuenda kusaidi kuna Mwari. Maenemies akakuwandira Mwari akudzwire tsitsi kuti anokuwadzwa bheka ndimubatsire. Why? Because pamwe pacho urimwe enemy yake yawandirwa nevamwe. Ima uzoti muroyi anomboroyiwawo futi. Azvimuvhe Mwari kuti dzaroyiwa anoza muroyi ndezvake. Ise mutima.
kuwadzana mubhora. So ma-challenges anokuinda paunochema kuti Mwari ndirangarirei. Usati wachema kuti ndirangarirei, shaka kuti iwe uri kusaidi kwake here. So anoresponda through the word, through the book, not through tears. Ukachema, ukademba, ukadi, anotarisa mubhuku rake. Kuona kuti uyu ari kuchema uyu ndewekwedu here, anoita zvekwedu here, anotenda mandiri here. Akaona kuti kwaka huko zvemubhuku hahuita, uri kungochema, haakwanisi kukubatsira. And I'll give you another example. Ndokuvatese takabona wrestling inonzi yematabhos. Ukarohwa zvakanyanya, ukachema zvakanyanya, mumwe wako haatenderwe kupindira nokuti wanyanyorohwa. Haatenderwe kupindira nokuti wakuwadzwa ende wachema. Anotenderwa kupindira kana iwe nyakurohwa waziva zvekuita. Zvipi? You must get close kune wako. Walk close. Haapinde because you are close. Walk close, you must learn to stretch your hand. Uyu paano kurohwa, wamupa right to enter. Kuno kuruitwa sei, uri kurohwa. But kuti uchiregera kurohwa mumwe wako apinde unoitwa sei futi. Kunorohwa. Kurohwa uko hakurwadze. But kurohwa. Sei kusingarwadze iwe yakukubvisa mumarwadzo. Saka shoko parinoparidzwa, zviripo zvinotorwadza ufunge. The pain part of the gospel, ukainzwisisa kuti ine the gain side of it, hairwadze. Ndakati varume vafana kuprograma mind yavo mukunamata, tigone kuinspire nezvinoita madzimai. Anonzwa madzimai achiti kubereka kunorwadza. Makuzvinzwa? But havasiye. Funga kwakuenda vasingasiye zvinorwadza kudaro. Kuti vakaisa value paresult than pain. Icho kwadi kuti kubereka kunorwadza but mukadzi asiye. Sei akaisa value pamwana kudarika marwadzo. So there is the pain side of everything you desire. Usanyepero kuti kwedu ngokunamatira chete ubva wadzokera zvinobva zvaita. That's a lie. Vhangeri rekutsvaga ma-members rakasiyana nekutsvaga ma-souls. Vhangeri rekuvaka chechi rakasiyana nerekuvaka vanhu muchechi. Ende wese unoona achibuda chechi achinopinda mune imwe, anotakura bhaibheri raishandisa kwaakabva. Kurati ari kungobuda pachena kuti harinyembe but nenharo. Saka rongorinzwira musero. The principles are the same. Zvichida pamwe unoda kuudzwa nenzira yakatirerukei, but uchiudzwa the same story. Mesi dzinoitirwa vana vadiki kuprimary havawanzowanza madigits, vanowanza nyaya. Paiva nemombe 5, munhu akazokumbira 2, vakasara ngani, uri kuchinzwa iri nyaya. Nyaya ndeyemadigits maths. Tinotaura wanze nyaya, size inoda kuwanzirwa zvisina basa. Zvine basa zvoitwa zvishoma, but kana wakura manje tinowanza zvine basa. Vapfana vafanire kubayiwa ma-injections. Why? Because injection rinorwadza chete kwavari. Kuvanhu vakuru sei vachizvigamuchira rinorapa. So mindset yemufana ndeyekuti rinobaya. Mindset yemunhu akura ndeyekuti rinorapa. Saka uchiona even medically mishonga yevanhu vakuru inosiyana nevana vadiki. Yevana vadiki inonaka. Vanomixa with honey with chocolate. Yevanhu vakuru kuvava chete. Hakusi kumakwa. Understand that at your level, now you respect the result more than entertainment. Kana kunakitwa. So, Vangeli na Joshua really a bit dangerous to congregation. Why? Because Joshua akasiyana na Moses. Joshua ari kubalidzana kupinda mu promise. Moses ari Vangeli lekubuda mu challenge. But kupinda mu promise zviri different pakudi. Vanhu vaiti vakatadza, Mose waenda mugomo oti Mwari musavaparadze vanhu venyu varangarirei. But kana ari Joshua vanhu vakaita nharo, aiti varume kana musingade kupinda ini namadhamu nevana toenda. Vadhopa vanobvisa tinyengerere. Ivhangeri rekupinda tsano haridi kungoti kubata so.
evangeli rekutsvaga results chatakabvira kuEgypt. Why? Because hakuna chinopowa chakuti kunyika wakabva but hauna life inotaridza Mwari wacho. Ngaurumana saka nawo kulunch wanga wachiseka pane imwe clip yataitaura so. Kuti hazvina kuitwa kuti takaberekwa tisina chinhu tichadzokera tisina chakaipa kurarama usina. Because life inonida ma-resources. Chokuzvikamfota izvi. Takaya tisina unodzoka une yazvani basa rese. Takaya tisina tinodzoka tisina. Hapana kunzirarama usina. Inda uchijamba pekurarama. Takaya tisina todzoka tisina. Inda pfungwa yako ine kungodzokera chete. Ende kudzokera kwake tikadzokera izvezvi tikubatire pfuti unotiza. Haudi. Kurarama unoda kararamiro kana kushumura Mwari haudi. Unotenge munhu ari destined for heaven chete. Result ine nyaya. So respond yaMwari. Mordecai promotion yake kunzvengesa rufu paakaitwa akanzvengeswa sei. Mambo vakati ndipei bhuku. Bhuku ndokubva ravhurwa. Ndokubva vananga pane zita raMordecai zvakanaka zvaakaita. Yeti kuna Hamani amukira kuseni ane zvakaipa zvaari kuda kumuitira. So zvakaipa zvaunoda kuitirwa zvinofanirwa kuitwa account ane zvakanaka zvaunoita. Kwete kuti hauna chakanaka chaunoita waitirwa chakaipa kuchema chete kuti Mwari muonei weshe unondikuwadza unokuwara. I'm here to warn you and to empower you. Unokuwara zvishua. Tsitsi dzaMwari hadzina kuibva pakuti wachema stereki wamukirwa stereki. Uri kusaidi kwake. Bhuku parakavhurwa zvakaona pakanyorwa kuti Mordecai ane zvakanaka zvaakaita anodeserve promotion. Hamani achimukira mangwanani, he was too late because the book was already opened. So bhuku rinodefenda life yako manje is the word of God. Rinokudefenda sei not by reading, by applying what it says. Nhamo painouya chida kukuataka uchichema kuti Mwari ndinokuwara zvina zvina kumira mushi, Mwari vanovhura bhuku rawo woona zviga maprinciples avakataura anodzidzisa munhu munhamo. Wotarisa iwewe woona kuti inga unotoita zviri mushoko rake. So havatendere kuti chikuatake. Why? Because zvaunoita zvinorwa nezvida kuitwa kwauri. Saka vanobva vataiwa basa rese rakaitwa pamuchinjikwa ingwani Jesu akati it is finished. Izwi rekuti zvapera kana kuti it is finished rinoreva kuti pane zvapera kuti woutange uzive zvekuita. Mwari waAbhurahama watinoda kune zvaitwa naAbhurahama achiitira Mwari. Mwari waJosefu akamurangarira kuIjipiti akava mambo. Kune zvakaitwa naJosefu zvinofadza Mwari. Problem yedu ndeyekuti tikangoverenga toti mwoyo Mwari waRuth akazowanikwa zvakare kuBethlehem. Tinangarireiwo baba. Unokanganwa the side rekuita kwaRuth. Unongoona the side rezvakaitirwa Ruth. Ndopane danger yeChristianity. Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJacob. Vana vane zvavaita vachiitira Mwari wavo, nyangwe vane zvavakaitirwa naMwari wavo. Rangu Bhabha rinoti kutenda kusina mabasa kwakafa. Blessing yako haisi pamisodzi, pakudemba. Dai zvaidaro hama dzangu, dai vazhinji vasina nhamo, kune vanhu vanochema. Kune vanhu vanodemba. Kune vanhu vakaunganirwa nemasituations ekuti ukamutarisa newe unonzwa tsitsi. But inda Mwari vasina kuita chipiri kuti uzvanyanya regatibatsire. Vakatuma Jesu anova shoko rawo. Ani nani anotenda aregere kufa upenyu usingaperi. Kuda kuti when you ignore his word and trust in tears by crying, you are wasting time. Alright, I'll give you this picture. Vanhu vanoteya tinonzi hanga kana njiva kana shiri kumunda. Vanoisa ratinoti dhipuso. Sinei munoiziva yekuteya shiri. Ikapa pane kachibage. Njiva youya painodya kachibage, yobva yabatwa netambo. Yobva yachema iri patambo zvokusiririsa. Funga kwako tambo inosununguka. Kuti njiva yachema kumana haiti kuzvaro bati. Njiva inofa yachema. Program ndeyekutoti ife. So miteye upenyu yakawanda.
Batungai kino shokora mngari. Izvozvo hazviregere kukubata. Munhu ane role to play. Takangoudzwa kuti Mwari akanaka anoita zvakati. Vanhu vofuti vane zvavanofanirwa kuita. Jesu une basa raakaita paKalvari. Akapedza. Tikasiwa tapa platform yekuita zvinhu zvinofadza Mwari. Tears are not enough. Nhasi nangoya kuzopa vanhu warning. Waneta kuchema, wipe your tears. Seek knowledge and apply knowledge. Ufunge life iri stubborn zvekudaro. Price yeshuga kuchembere isinoende kubasa. Ndo price yeshuga kuna minister. Hakuna muridzi weshoko anoti agogo zvakaoma tora ine dhora. Anobroka. Ma-principles ebusiness. Business kana vachitaura zvemaprice havataure mamiriro evanhu muupenyu. Kushirikadzi shuga inoita dhora. Kuna minister $2, same price tag. Ndo nyika yaunorarama iri stubborn kudaro. Why? Because hatibiri kumasituations akafanana. But chinotiyananisa nekutifananidza. When we obey the word and apply it, for God is just and faithful to redeem you. Uyu Mordecai haana kuenda kunochema kuna mambo kuti mambo toda kuurawa naHaman. Haman was a man of influence. He had money, he had influence, resources, he had power. Akasvika pakupedza kuvaka pekuraira munhu pasina munhu akamudisturba. Mari yekuvaka yanga iripo. Akainfluensa vanhu vese musociety. Signature one yange yasara ndeyamambo kuti saina apa ndiuraye munhu wangu. Saka Mordecai akaibuda sei? Iye ari an ordinary gateman. He was a worshipper of the Almighty God. Mwari vane metsi yavakamurongera yaakagona kushandisa. Paida kuurawa mambo akaenda kuna mambo akaudza mambo information iyoyo zvikanyorwa mubhuku. Then akavhurwa bhuku zvanzi mambo vakavhura pakanyorwa zvaMordecai. Bhaibheri rako zita rinofanirwa kuwanikwa imomo. Kwete as Joseph or Samson, but as your character. Zvinonzi naMwari ngatiitei zvinofadza Mwari ukazviita. Uri kukonzera zita rako kunyorwa kuitira kuti panouya challenge Mwari haatarise kuchema kwako nyange wachema. Anotarisa covenant yaakaita. Zvanzi Moses enda unondiburitsira vanhamo nhamo vana veIsraeri. Ndanzwa kuchema kwavo. That was not enough. Ndikarangarira sungano yandakaita naAbraham. There was a covenant despite kuti pane vanhu vari kuchema. Tears are not enough. Zvakafanana nemitambo masports kubhora. Saka uchiona kuti even as a soccer player are so talented anotsvagirwa coach, which means the gift is not enough. You need somebody with wisdom, with skill, with knowledge to sharpen your gift. Gift is enough. Talent is not enough. Saka uchiona kune vanhu vari talented mune zvinhu zvavanoita muupenyu but vasiri successful. It's not enough. What I found in chipo changu pane kule kwanoenda hakuna kwaunoenda. Why? Because it's not enough. Saka ndinarangarira Mordecai nhasi nokuti ndaverenga bhuku rikandiratidza kuti ane zvakanaka zvaakaita akaitirwei zvikanzi hapana. So chitaimu chahapana ichi manje chinoda vanhu kuti varange vakamira muna Mwari, because iripo period yekuti uchiita zvakanaka muna Mwari but there is nothing to show. Nokuti asingana matondombodiseka kuti chechi chakupengesai muri kubatirirwa mari dzese muri kubvisa ikoko muchizoenendai muri kokuwadzwa mahara zvishande. Period iyoyo iripo. But it will not last forever. Why? Because God is so faithful. Mordecai haana kutaudza mambo kuti muri kuurawa. Aseva mambo mangwana kuseni abviswa pagate gateman atoo chef. Akadzokera kunoita gateman after a good report. Even Joseph, after being anointed by Samuel, akadzokera back to become a shepherd. Akatozotuma kuendesa chingwa kuvakoma na baba wake ari an anointed king, but not yet in the palace. So that period iriko yakuti Joseph aitodza vanhu kuti ndito David kuti nditone zodza the next king yari kumakwai vanhu vakuiti tsano itai mushi maneta nekufudza makwaya
Hakuna mambo akadai. He was anointed, but not yet in the palace. There was a process. He was still waiting upon the Lord. I've come to tell you this, trust and wait upon him. He's so faithful. You will not die, you will testify the goodness of the Lord. In the land of the living. It's a matter of time. Mordecai anangwait kwa chef overnight. Hata ule kuti mambo munoda kuurawa. Mambo wakanyora mbuku mpaka tora time. Ili a written thing, but pasina promotion and favor to him. I've come to tell you this, whatever you are doing is written. Shakanyorwa munamwari. And there will come a time, God's time is the best. Say munomo yakabva promote pamangwana acho kuseni. Nokuti dera get a promotion. Dora ila dera ifanwa kuurawa. Which means when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise the standard. Which means the coming of the enemy, why not then the standard to be lifted? Sambuzongo watlako zita buku likavurwa. Riri mwere. Mwari wakavura buku lao. Bakati blessed the end that gives. Wone wo uchichemane namu. Wofunga ele kuti can I skip the scriptures and ignore them to bless you? Ashigone. Mwari muranda wa shoko rake. Zita rako ngariwanikwe mu book. Why you fight through the book? Mordecai anakufighta Haman. The book rakamira on his favor. Baba tinokumirira mune zvamwari asi prophet asi bishop. And now we explain. It's good and I respect prophets and bishops, but hear this statement. Genesis 18. Wakaenda kumbako Abraham. Laida wenda nokunona isamoto ku Sodom. Wakati wabuda muchivanze chemba ya Abraham. Abraham linoti. Mwari wakati nditavanzire Abraham zvatuda kuita mu Sodom. Abraham audzwa. He began to intercede. Zanzi mwari ko mukawana vanhu 50 mungapise kundarese nemoto. Mwari wakati for the sake of 50 I will spare them. Abraham ndobva apenya musoro ndobva azivaida kuti 50 avawanike kunotsva munhu. Mwari ko mukawana 40. Abraham ndokuona kuti pa 40 kungotaura hangu but nyaya ndikuda Lot netiwana kwake. Ndobva adzika kusvika pa 10. Abraham is a friend of God, is a prophet of God. Akaintercede on behalf of Sodom in figures. Akati ko mukawana 10. Mwari wakati I'm okay with 10. Vatuma ndobva apinda mu Sodom. Makabuda vanhu 10 here? No. Lot, his wife, nevanasikana vake 4. 6 were missing. Inda mwari wasina kuti munhu wamwe muprofita anamata kuti 10 takungonhongawo randomly kuti minamato waAbraham kuti nyatsounzwa. Abraham, a true prophet of God, akaintercede in terms of figures, but denga ramburitsa 10 vakabuda 4. Sei vakaburitsa 4, Abraham ati 10. Vakashayikwa 6 vacho vakabhiyevha se4. Vamwe vese they were against the angels. Only the house of Lot ndo yakaita welcome the angels. Saka chiri kudefenda vanhu haasi mafigures aitwa muintercession, is the character of the people. Saka uchiona pane pamwe pakuti kana muprofita ane power sei akakunamatira zvangu hazvichinji. Ende unogona kutochinja chechi zvoregera kuchinja futi. Wopesa wakuti ndakusiya vese vanakana power kuvharana. Jesu ari mwana waMwari aiti akaporesa munhu haanga asingazviposte. Aiti kutenda kwako, your faith has made you whole, which means there is a role to play kuti uwane a complete answer. Jesu akati kuti even usina faith unoita zvinhu panapa. Kutenda kwako, which means you have a role to play. Onza mukunyeperwa kwese kumachechi kwamurikuenda mukauya kwedu kwedu kungopinda cheti Mwari anenge achiita zvinhu kutsvaga mamembers. True gospel empowerment is to teach people to know what to do to receive the blessing. The Matthew 6 verse 6 yet, the God who sees what you do will reward you. Reward is connected by membership in church. It is connected by action. Reward here we are looking to open the church yakati naitese chipinda iko. Church method wanokomborerwa. Aiko. Kune vanhu vanokomborerwa mu church.
kwenda kuti church inokodzera vanhu kukomborerwa. No, hakuna church ine power. Rangu shoko roti there is power in the name of Jesus, not in the church. Dai iriko yekuti ukapinda unokomborerwa, daitokutipa kuti sanje tisanganeko vanhu vasimuka. Yese aunofunga kuti ndoine kuti unokomborerwa enda unoita research, kune vanhu vari pamahwani imomo. Vamwe vakabuda, vamwe vari kunyara kubuda, vamwe vari kuverengera kubuda. Ikoko kwaunotopinda. Kungoti pamatestimony ka, azva pamatestimony panotsvagwa vanhu vane zvinhu zvaita. Hapabvumirwa munhu ane zviri kuramba. Ishuwa kai. Unoti muchechi imomo pano ane zvinhu zviri kuramba. Varimo, but havatenderwe kutaura kuti hama dzangu ndine 10 years hazvisati zvaita. Membership inodzikira. Vanotsvaga vane zvinhu zvafire. But the research is complete. You know what is fire. So now I is for church. You never never find out all level. Come on, later. But next year, 90 Timothy. I got passed 106 my 2 piece. Indicator my D. So I didn't know but my teacher got serious. One got only serious. Why do the great say? Did I see some my team? Did I change? It's a way kind of team. Same class, same teacher, same notes. Individual effort matters. That's the wrong answer. Why? Because I need exposure. I'm munhu anopaza gomo kuisa imba pamusoro pegomo. Kupaza gomo imari yokuwaka dzimba kana 6 yanongoisa pachikatapiro kupazawo. Kune munhu ari kudhiraivha imba yemunhu, mota dzimwe dzikufamba navanhu dzimba kaidzi. Kunyange kudai dzimwe mota dzainyorwa mazita imba igononyorwa kuti Mufakosi. Imba Mufakosi yese inenge yachingodhiraivha nemunhu. Mufakosi yadarika, Grenora yadarika. Handizvo dzinoita mari, but dzimwe dzacho mota dzitori times 3 imba yekumfakosi. Achitorumba mengi achidhiraivha. Muno munyika, why? Hazviomeri munhu wese. Pane zvimwe zvinozikanwa nezvinoitwa nevamwe musituation inorema iyoyo zvavamwe zvichiita. Saka pakudiwa kuti as an individual ona kuti uri kuitei. Kuchema is not enough. Mukachema kuna Mwari, Mwari unoona kuchema kwenyu, unoona misodzi yenyu. Haisi complete answer. Pakuchema kwako pa situation. You need to know what to do. Pane zvaunofanirwa kuziva woita zvokonzera ma results. That as Africa or as church, let us learn to respect the results more than effort. Why? Because takatrainwa kuda effort than result. Effort ichi kunzwa munhu achiti ndikapinda prayer ndibude ozobuda mangwana i-effort. Wabuda mangwana woitei? Hapana, ndozopinda futi. Ende pamberi pevanhu votonzi wakaoma munhu. Unenge wakaoma wakaomerwa vhesi ikawanda kuoma nokuomerwa. Wabuda imomo ugoti 450 rand tiende kumba. 2 hours dry fasting. Why? But I want to teach my effort. Result kune challenge. The pain part of the story that leads to gain. Iyo pain nakati itase munhu anodya fish. Fish haisi safe. Samtona vanodika avapiwe, but inonaka, but haisi safe zvekudaro. Ukaidya zvedzungu tinoswera takugomonewe. Nemanakiro ayo yese inoda discipline baba. Kugona kupatsanura munzwa nenyama. But ansanda munzwa munhu akaramwa kuti because ine minzwa saka handidyi. Anoti aiwa ndoiseparate. That's the same name principles in life. Learn to separate pain from gain. Usangorwadziwa neka pain woignore the gain yacho iripo. Whatever kuti Mwari itai zvinhu, you need to separate the two. Iri vhangeri unonzwa
In the pain side of the story, Jesus pachake agere kuruchira baba. He passed through the cross. Bible not he endured the cross for the sake of the glory after, which means person pane glory pane a cross to pass by. To be prayed for is not enough. To teach a principle, you know just shit away. Because for that parent, Matima Kuya, Gorino Nerako, Gorino Nerako, Katila from Tara. Raborino Kati when you beat a Paco. See my own chin. What a little what I got roll to number one to take a waste. When much fun wakubuda minji to my miracles machine Jakai Pafara Kaoma Moyo. Was it not the last miracle? Last miracle in the Ipi. But I am too much Urayan. Aka we are saying too much. Banga Papa to Evangelist Muraya Shao, you are an Israel. Muraya Mapa Rajisapato. So Rufan Rabutanga for enemy. Wagatanga in the house of Israel. Wagazuraya Mapai, Misero Papato. When I come, I will pass over. Which means the pass over. You picture a loss and the gain together. Loss in the part, Pakura Junshop. Kutubuda Minji, Panika loss carry involved. Kura Jaco. And the Ekura Makwa Evangelist Katina K, Kumanema by 3, 4, 5. I can't go from Kutenda 1. I'm a pastor. I don't talk my shoe. When I said Evangelist race at any time, I refer to Munoes. Imagine Munafama ne Mike in Moses. Mu congregation in Israel. Uraya imakwai. You are talking about Mutengara ko one. Unaweza karapazo hizo na kuna matando da party. I am a party track. I'm to rock my shoulder. I know Uraya shiti. Because I go shikire pa proper time, pa proper season. You know go shikira at any time, but you must know the value of doing what God says. You know, which one I even teacher no roller, why because that room at the area you go watch it. So instead of improve, I would make a kurowa. The going on was serious. The improve a wrong side. The checkers must show to change in the very kids. When they get that defense, better success. So let's show me so much more. Also, like a 6 or super pay. Let's get in the program. Yet, we're not going to go for a sham, but we know how to defend the future. Now, I defend the fairy with a machine. Sham, we are going to renga. We're not going to be very no finish Kabanga Mukatu, but now my very, you know, when a precipice. Not a banda, una mapusha, you know, every area. I know my farik. When the power of a roleka. What teacher no rover put someone future? You know that which was a Naka, Muriago Chekete, Muriago Chekete, Renga, Uchawa Baba Mangwan. So Karabakuro, Wim Komana, Namuino Proa Baba, who have a problem. What would you have to be a new or Runes? Was when I don't follow Shiranya car. That's when I don't follow Shiranya husband. Who knows someone as the bus? Only one quite so. Today, when I go to the Rampus, when I saw put them there, I'm saying, what is it? Every story I know you admire in each of it and a successful life, in the pain side of it. Now, when I was studio, one of the people they celebrate this guy. Abulisa ubamioki weitwa shakati weitwa shakati padashika ku studio ndadikitsa ndilimo iroom yekuta ina mawindoga wafana ambe na ma studio ukana msina enough ventilation ziyarmerera ukomana kwafika ma guests vachirecord so we are going to so sitakomana I want to ndikakuna later on musician unodikitirwa joy yese ya unoona ye ine rimwe side. You have a marriage. Marriage is not a responsibility more than entertainment. Just kufara kuti mtani famba mese kumba ndonge kwabikwa ma one. Azina kitu chokudala.
I got married at 20, so I've got my brother. I'm going to take your time. Programs are waiting at Maya. Should not say, take your time, mature, make a plan. So I'm not trying to do spoke with me. Because I brand them fan sure. I'm not going to go marine the road of Dogger spoke with me. So the coolest ED. That if I don't want to buy a coolest, Mamma hours, the man with my hours. I'm going to open it up my face out of the Barora. What did you compare on your candidates and don't see and don't tease? Don't you have no what is this? Can't talk again, don't tease another. What is some wrong tease of food? Why? Because we go on reality. When is asking our food, is also got meeting and not from Bakao. Canavo Garamba Marco. I know it was right in Warikao, to a Mona Parrot. Muniano that lunch and breakfast and that supper. I don't get from Soro. You are saying a Nayaka Guta. Oh, my God, she could look at a night woman. I'm tired. Baba, so that would put you spend there with my wife. What's up for when things are down? No matter what, so to be that told us. We're not to matter what we are going on. I'm funding it, putting ways. Can I go to take over what you look for? Time. I'm getting a put a responsibility I got me of Magazon to good be. So that's come natural. There is the pain part of every story. But it seems like the pain part of it, ya kuda wina mwari maira. Usashinga kushinga akusipo kuna result to death. But wakashinga wakamira mushindo, mira wina mwari. Mordecai success yake kutarekera kurawa na Haman, a man of influence. Haman ayane mali akawa kamituri akatoa high in position. Chakaita kutasa kunde Mordecai zita rake rakaonekwa rakanyorwa mubhuku na mambo. Hakuna munhu akayotudza mambo kuti Mordecai murangarira kurawa panzamo. Mambo vakashanda nebhuku. Hama dzangu bhuku rinonzi Bible, shoko raMwari rinoshanda. Kana rako zita richiwanikwa imomo. Rako rinowanikwa sei? When you do according to the ways of the Lord will always remember you. Zvipo zvakaunzwa nemawise men Jesu aberekwa hazvisi zvemulokal vakatobva kune imwe nyika. Why? Because the locals were not happy neinterpretation yepregnancy yaMary. Kungoti handakuziva murume asiti nenhumbu, vanhu vakati makorokoto uchapiwa nambuya vako. Unotivhara iwewe. Taure murume wakasangana naye but une nhumbu, uda tikupe makorokoto itaura chitsotsi chakadai. Mwari vakatoziva kuti malocals hajaidze nhumbu, haina explanation zvipi. Veda kutounza vekure. Kuda kuti mawise men pavakatounza Faro vakati ayo taona nyeredzi yake tiri kunyika kwedu bheya tiri kutevera. Which means when you do according to the ways of the Lord, even if the locals ignore you, but God is still faithful. Why? Nyika nekuzara kwayo ruoko rwake. Vanhu vakasakugamuchira vari pedyo, Mwari unoshanda nyangwe nevatorwa vari kure. I've seen people from far away vachiminister to my life. Vamwe vasati vandoona even my face. About 6 months ago, I was in Israel. The trip is a bit expensive. It was 2,500 years to end up Israel. Munakabhadhara for that trip, I based to island. Takatosangana ku Tel Aviv, Israel for the first time with 209. Takamove chi. As we broadcast live, I watch by internet. Mwari ndobva minister kwaari kuti take my servant for a holiday. Why? Amazita akanyorwa mukuita, because when you serve, the Lord will bless you. He's so faithful. Kuti nditona nemunhu yeye takatosangana ku Tel Aviv ku Israel for the first time, but muna sacrifice over 2,500 process my visa and everything for me to be in Israel. I saw you for my first time in Tel Aviv. Why? Because I will serve the Lord in this place always. Even my locals, the Lord is so faithful. I'm not moved. The Lord is so faithful. Pani panovhurwa bhuku, mambo vakavhura bhuku ndobva vaona kuti Mordecai ane zvaakaita zvakanaka,
asi hana chakanaka chaakaitirwa. Haasi Modhekai achema kuna mambo, but zita rake raonekwa mubhuku. So rinonzi book is the word. Zita rako rinonyorwa sei? By doing what the word says. Haisi nyaya ichichi. Ukapinda kwedu kuri pafu, ukabuda yanhingo kana matiwana nhingi zvinoita zvakati. Nyaya dzekuwana mamembers dzakasiyana nenyaya dzekubuilda mamembers. Kuvaka chechi nekuvaka vanhu muchechi zvinhu zvakasiyana. Dai iriko chechi yekuti ukapinda zvako zvinoita dai ndatokuudza watoenda kupinda ikoko. Haiko. Nokuti yese yaunoadmire ine vanhu varimo mafailures in life. Vada kutobuda kana kuti vachazobuda. Kana kuti vakungopinda but havasi serious nazvo vaneta. Rako zita ngarapiye mubhuku. Rinopiya chinhu zvese zvinorehwa naMwari zvaunofanirwa kuita as a believer ukazviita uri kuregister zita rako in the chronicles of heavens. Panouya challenge Mwari pane pavanovhura. Woona kuti uyu haafanirwe kufa. He must live to proclaim the goodness of the Lord. Nekuda kweizvi zvaakaita izvi. Ariko anonzi Hezekiah, Isaiah 38. Audzwa death sentence na true prophet, quite a fake prophet. But ndo pandakagona kurespecta kuita kudarika kuprofitwa. Isaiah was a true prophet of God. Asingapotse. Akanoudza munhu kuti gadzirira uri kufa. Ndobva atotendeuka haite zvekundiswa. Kungokuudza kuti vakuru gadzirira, put your house in order, you are about to die. That says the Lord. Akutoenda kumareni kwake. Avatsari ndongoona kuti ndikandikundiswa hazvikude. Uyu apotse uyu atotumwa nedenga racho. Chaakaita chii? Baba rinoti wakaenda he faced the war. Akati Mwari rangarirai mafambiro andakaita pamberi penyu. Haana kuti Mwari zivai chechi dzatopinda. Zivaiwo prophet papa vangu vari necovering yavo. Akati Mwari rangarirai inini wacho mafambiro andakaita zvandakabata. Izvozvo zvikabvita prophecy. The same true prophet was embarrassed by God to reverse his prophecy. For the first time Mwari achipandukira muprofita wavo kuti chinja wapota. Taipa haife zvokumhanya. Why? Because tataurirana. Pane payandionesa kuti mudhara ndioneyo. Magepa andakakavha. Muprofita wechokwadi akaembarasa vakatoka kuti hatsano maakuchovha 15. Ndongo iye akaunyara madiko kumudza kuti hatiprofiti wezvokumhanya. Tambale tine mapfika izvi. Problem yako ndekuti pawakongeenda under prophet wakaita ngo wakadimburwa madza upfugame. Look at the covering of my father. So I understand the things about covering, but here this mystery. Mugetsimani, Jesu akaparidza one sermon 3 times. Mukai munamati. Akaenda akadzoka. Mukai munamati. Say repeat one message 3 times. Ari kungopa nepicture kuti problem inoita vanhu kana vane mukuru ane zodzo. They ignore prayer. Ngonamira mastika or wristband rako kuti the anointing of my father is here. Imam zoti na prophet vantonamatawo. Iye wacho akatokupa mvura. Iye hana yake. Andotemba Mwari wacho. Akati kuti andiona mvura yandakupa changu chibopu 5 yangu. Tora katulita. Hadaro. Jesu wakaparidza one message 3 times. Mukai munamata. Se ari kuparidza one message 3 times. That's the dangerous message to church. Kana vanhu vari under covering of somebody anointed, they ignore prayer. They believe in the covering more than in worshiping and praying to God. So ndobva vauya vanhu vachida kubata Jesu. Varume vese ndobva vati mwanda kutiza. Arikuda kubatwa ndiJesu. Ari kutiza ndiani? Imwe type. Kuda kuti ukasapinda muprayer unomhanya nyaya dzisiri dzako. Unotiza usiri kutsvagwa. Unorarama life yefear. Why? Because Jesu wacho muprayer atogamuchira nyaya yekuenda paCalvary. But Peter nokuti haasi muprayer arikuda kudefenda munhu abvuma kuenda. Anonotora bhevha rake kubvisa munhu nzeve. Ari kurwira Jesu gamba Jesu wacho ati baba ndakuenda nokuti kuda kwenyu. Kuti ukasava neprayer life unofaita pasingafaitwe. Why? Because haunzwe uye hauzive kutaura kwaMwari. Peter ndizvo ari kudefenda Jesu.
gamba ari kurwisa mission yake nokuti iye muridzi apfuma kuenda paCalvary but wautocheka ende unozati paari kutodefenda kudaro ane era yaari kuita concerning himself not Jesus. Ipi pavakadaro vakanzi I will make you fishers of men. Fishers of men kuparidzira vanhu vane nzeve. Iye akuitei akubvisa nzeve dzacho urati akutozvimba basa pane kutoparidzira vanhu nzeve uri kufamba uchicheka nzeve dzodzo. Why? Nokuti prayer life yake yanga yaneta. I'm sure my time is done. Mlandina mati mwari vatiitire nyasha baba tinokutendai mazita nekutara kuupenyu hwedu. Empower us Lord to do what the word says. Mazita edu ngaawanikwe mukurangarirwa nekuda kwezvatichabata. Tisimbisei tigonesei muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen. I'm sorry tomorrow I'm not around. The conference Bamtari, so I'll be back here on Monday. Mwari wakunopafadzei ufambe munyasha murugare. Mwari wakuchengetei. We'll meet again same time this place on Monday. Bye bye. God bless you. Listen. Yeah, a long time. God bless you.